vedu vakatendeka muzita raJesu. Tinokutendai mangwanani ano nekuti muri Mwari. Mazvita nevana vedu vamakopera kutendera kusungana. Mazvita nemumwe nemumwe une moyo wake uri panzvimbo ino. Mazvita Mwari kunyange nevazara kumba, vamwe vane miviri isina simba, vamwe vaenda kumabasa, vamwe vane zvavabata zvenyika ino yazvavadhonza, asi mweya yavo inokupangai Jehovha. Mazvita Mwari nekuti munazvo zvamatidaidzira panzvimbo ino mangwanani ano, ndiri kunamata kuti Mwari ndamira zvino pamberi pevana venyu. Ndiri chii Jehovha zvamunondida? Ndiri chiiko Mwari zvamunondirangarira? Nemwanakomana wemunhu chiiko zvamunomufunga? Izobatai basa pavana venyu, zita renyu rikudzwe kubva zvino kusvika nokusingaperi. Amen. Ndinokukwazisai Baba pamabungu, ndinokukwazisai vatungamiriri veevangelism, ndinokukwazisai vana mai rowadzano, vana baba vabvuwi, vakomana nevasikana. Ndinokukwazisai mose muzita raJesu Kristu. Amen. Ndinotenda nemukana uno wekumira pamberi penyu ndichizoshumira. Ndinonzwa kuminipiswa. Munoziva ukanzi tinokumbira kuti muzoshumira. Tongofunga sei ini vanhu vese sei ini ndasarudzwa, asi ndoda kutenda nyasha idzodzo dzakandiwanirwawo mugore rino ra2025 kuti nditange ndichiya kuzoshumirawo ndiri kuUMC. Ndinotenda nethimu yatiinayo yegore rino. Kana akaiziva ndoda vadiki handidi vakuru, muchanditenderawo. Ini ndinoparidza ndichifamba, handigoni kumira panzvimbo imwe chete, saka vamwe vanogona kubatikana izondiregererai. Ndikuda vadiki vechidiki. Thimu yedu yegore rino inoti ndikuda thimu. Mumwe achazondipa thimu vhesi, ndoda anotanga kundipa thimu. Iri kuti kudiko thimu yacho? Iri kuti chiiko vakomana nevasikana? Vakomana muriko here? Vasikana muriko here? Tipeiwo thimu vedu, tipeiwo thimu. Yatova nemavhiki manganiko. Ivhiki rechinganiko rino iri? Ratova vhiki rechi2 handiti? Tinofanira kunge takutoiziva. Ini muenzi ndatouya thimu yenyu ndakutoiziva. Vanhu vakomana tibatsireiwo nethimu kani. Tibatsireiwo kani ndisanyare ini. Munoda kuti ndiite seiko? Tibatsireiwo nethimu. Alright. Ndoenda hangu kuvakuru. Ndoenda kuvakuru. Vakomana nevasikana inonzi defeated. Kuda ndiyo Man City neManchester United anoti yadefeat pandeipi. Pate tikadefeat apo. Vana baba, vana mai. Thimu yegore rino iri kuti chii? Evangelism handidi nekuti ndimi makaironga. Saka imimi munenge muchiiziva. Makaironga mukaisa here kuvanhu. Vanhu vakufanira kunge vachiimba. Inoti kudiko thimu iyi? Alright. Chiregai hangu Take away the obvious attitude and see the grace of God. Take away the obvious attitude and see the grace of God. Kuchishona tingaiti kudikwe. Pakandinetsa pamavara maviri, obvious attitude. Hanzi bvisai tuzvijairira tigogona kuona nyasha dzani dzaMwari. Right. Iri kuwanikwa panaaniko thimu vhesi yedu iyi? Vakomana vasikana. Iri kuwanikwa panaaniko thimu vhesi yedu iyi? Zvino inini kundokubasa kwangu. Kana zvatokwidza ndichiona pasina response, ndotobata kashamhu ndakutopinda muvanhu kuti hatitaure zvinhu ka4. Kana ukadzidziswa bata, ukadzidziswa chii? Bata. Iri panaani thimu vhesi yedu? Handidi. Iri panaani thimu vhesi yedu? Mko 2 Peter 3 verse 18. 2 Peter 3 verse 18. Ndiani akaiverenga inoti kudii? Akaiverenga inoti kudii? Chero hake ari kutipa summary pamusoro pacho, asiri kuziva word for word, asi aneka a bit of summary pamusoro pacho. Angotipawo ka summary yekuti iri kutaura pamusoro pezvei?
2 Peter 3 verse 18. Marwana, rekuvaka tembe gore richitanga kana muri kufamba nevanhu ngavafambe nani nemi veevangelism vachitofamba nemi samari nekuti takatopinda muma10 days theme verse yedu tatova nayo saka tofanira kunge tatova nekasamari kekuti theme yedu iri kuti kudii. Kana ndikazomutswa ndiri kuhope kunzi iri kuti kudii ko theme iyi ko theme verse iri kuti kudii ndakutongeta kunge kurota ndichingotaura. Theme verse yedu iri kungotaura pamusoro pekukura mukuziva Mwari, pekukura munyasha dzaMwari. Tingoti ndosamari handiti kukura munyasha dzaMwari nemukuzivani nekumuziva iye Mwari wacho. Right. Ndingawanawo angandiverengera theme verse yedu pana 2 Peter 3 verse 18. Peter 3 verse 18. Asi zvino imi rambai muchikura munyasha noruzivo rwatenzi wedu nomuponesi Jesu Kristu. Iye ngaakudzwe kubvira zvino kusvikira rini narini. Amen. Mazvita hanzi rambai muchikura munyasha nekuziva ani Mwari. Ndinoda kumbotanga nekuti ukasvika mumusha uri murori unosvika uchiudzwa nhau kana kuti nhoroondo yemumhuri nai. Pavanenge vachikuudza nhau kana kuti nhoroondo yemumhuri vari kuita kuti ugoziva pekusvika. Handiti kuti apa ndinoita ndichisvika, apa handisviki. Unoziva kuti mumusha muno izvi zvinoitwa, izvi hazviitwe. Saka vanokupa inonzi history kana kuti nhoroondo yemhuri yavo. Inoda kungotarisa nhoroondo yemunhu anonzi Peter. Peter wanga ari aniko? Peter wakanga ari muredzi wehove. Baba vake vainzi Mano. Akanga aine munun'una wake ainzi Andrew. Peter anosangana naJesu vachiredza hove. Jesu achiona Peter nemukoma wake vachiredza hove, vaiva parwizi rumwe chete naJohn naJames. Saka vari kuredza hove, Jesu vanotaura naPeter voti ndinoda kukuita muredzi wevanhu. Peter unoteverera Jesu semudzidzi. Ndopavanobva vapinda muudzidzi nana Andrew vacho, nana John, nana James, nana Bartholomew nevamwe vana Nathaniel, vadzidzi vaJesu, the 12 disciples. Vanofamba murwendo rwekushumira vaina Jesu. Vachifamba murwendo rwekushumira, Jesu nemadisciples ake ari 12 anodevelopa an inner circle yemadisciples. Kana kuti unozopedzesera ava inonzi an executive pamadisciples ake. Ndopa anoti executive yake yaiti manga muina Peter, makanga muina James, makanga muina John. Asi vazhinji vanotaura, tingangoti maphilosophers, vanoti vana Peter ndo vanhu vakanga vachinzi havana kudzidza. Kana vachinzi havana kudzidza, they were not learned. Kudzidza zveupenyu vanga vakadzidza. Asi kana tava kuenda kune zvemabhuku nezvemabasa izvi, they were not learned. Asi Peter wakava mudikanwa waJesu nemhaka yei, nekuti wakanga asina kudzidza zvemubhuku, asi pane nyaya yaanga akadzidza yekuti kana Jesu vakataura wakanga aine a better understanding kudarika vamwe vadzidzi. Saka aikurumidza kubata nyaya dziri kuitika dzimwe nguva vamwe vasati vazviona kuti pane zviri kuda kudii, pane zviri kuda kuitika. Saka Peter wakafamba naJesu for a very long time. Peter afamba naJesu une paakatosvika, Peter, James naJohn vakatorwa naJesu vakaenda kugomo. Akava a witness of the transfiguration. Akaona Jesu vachipenya, vachichinja hembe dzavo dzichiwedzera kuchena nekupenyeswa. Ndipo pakaonekwa Elijah, ndipo pakaonekwa Moses.
Peter sei ndiri kuti wakanga asiri intelligent zvekubhuku zvekudzidza izvi, asi anga aine kamwe kawisdom kaanga ainako. Ndipo paanoti zviri nani titovaka matende pano, toti tende raJesu, tende raMozisi, tende raElijah. Saka Peter unofamba naJesu, unofamba nevamwe vadzidzi varipo, asi anga aine kamwe kadhati kapetera kuti anga aine kadhati kekuti aikurumidza kubata zvinhu zvedenga. Anga aine kawisdom kaaikurumidza kungoona nekukurumidza kunzwisisa zvinhu zvakanga zvichiitika vachifamba in the ministry. Saka Peter unozoti fambe naJesu. Unoti afamba nguva yaJesu yekuti aroverwe pamuchinjikwa inosvika. He was there. He witnessed kuroverwa kwaJesu. Asi kunyangwe Peter akaramba Jesu katatu kuti uyu mufesi handimuzivi. Jesu vakamuwanira nyasha because of that wisdom yanga iri maari yekuti waigona kunzwisisa umwari zvekukurumidza kudarika vanhu. Saka wakakurumidza kumuregerera kuti aiwa wandiramba zvake, asi uyu munhu uyu ndiye anoziva kuti ini ndiani. Nekuti pane pakambovunza vanhu kuti ko uyu ndiani, iye wakavunza vanhu achiti ko vanhu vanotiti ndiani kwachivunza vadzidzi vake. Akakurumidza kuziva kuti ndimi Jesu mwanakomana waMwari. Ndiani? Peter. Waikurumidza kubata revelation. Saka Jesu unovaramba, asi waiziva mwoyo make kuti this is the Son of God. Saka waivapo akawitnessa kufa kwaKristu. Toenda tichifamba akavapo zvekare Peter. He witnessed Jesu vachikwira kupi? Vachikwira kudenga. Akavapo akaona the ascension. Vakanziritirai mweya mutsvene muri pano, handiti vakaritira chii? Mweya mutsvene. Pakadururwa mweya mutsvene. If you look at the book of Acts, book ramabasa vaapostoli, parinotanga tikangoti kuchapter 1 kusvika kuchapter 6, 7 uko, munhu anenge achidominate ipapo ndiPeter kudarika Paul anonzi ndiye akarinyora. Saka muchaona kuti Peter aripo anotaura zvakawanda pamusoro pekudururwa kwemweya mutsvene. Anosarudza kunyangwe nevanhu vachatungamirira even the first church ichivamba. Nekuti panodururwa mweya mutsvene ndipo pakatanga inonzi Christianity. It was the beginning of the new what? Of the new church. Ndipo pakatanga chiKristu. And Peter was there and he witnessed izvozvo. Saka Peter aona izvi. Ndipo paanotaura zvekare achiti kana mweya mutsvene wadururwa, vatana vacharota hope, vana venyu vachadii? Vachaprofita. He had wisdom. He had wisdom. Saka Peter ava kunyora the book of Peter. Anonyora tsamba mbiri. Tsamba idzi ainyora achinyorera vaKristu. Asi vaKristu vainyorera vakanga vasingagari in isolation. VaKristu vakanga vakagara munyika yakavhengana. Vanhu vakanga vachirarama vari mukati meutapwa munyika. Vamwe vavo vakanga vari muBabylon, vamwe vavo vakanga vari muRome. So they were living amongst people who did not believe. Vakanga vasiri vatenda. Saka Peter unonyora tsamba yekutanga. Tsamba ari kunyora yekutanga ari kurayira vaKristu vakatenda. Vamwe vacho vakanga vari ma-original Israelites vakanga varipo. Vamwe vacho vakanga vava vanhu vekutendeuka vachiuya kunani? Kuna Jesu. Saka vanhu ava ndovatingati angari maJuda, they were Jews, handiti. Saka vamwe vacho vakanga vari ma-original Jews. Vamwe vakanga vava vekutendeuka vachiuya kuzoshumira Mwari. Saka Peter unoti zvamakagara mukati menyika ine vanhu kana kuti ndudzi dzevanhu dzakasiyana, vanhu vakanga varimo vaine zvitendero zvakasiyana. The first letter was to address ivo semaKristu, achivadzidzisa pamusoro pekugara in relation nenyika ine zvinhu zvisingafavhi Christianity. Saka aiadresa issue yema-outsiders kuti paiva nekumanikidzika panguva iyoyo, panga paine persecution, vanhu vachiurayiwa panguva iyoyo. Saka aivadzidzisa akati kurai munani? Muna Kristu. Ivai vatsvene, achifamba navo achivadzidzisa kuti
vagozorarama zvakanaka mukati menyika kana kuti mukati menzvimbo isiri favorable kuChristianity. Ndo tsamba yake yekutanga. Atizobvapo Peter unonyora tsamba yechipiri. Tsamba yechipiri yaari kunyora, ava kunyora zvekare to the same people. Haasi kunyora tsamba dzivanhu vakasiyana. Vaakambonyorera tsamba yekutanga achiti munyika mamuri kugara umu, ivai vatsvene, kurai muchiKristu, verengai shoko raMwari rive the root of everything, nekuti ndiro rinokutungamirai pachiKristu. Wava kudzokazve kwavari, ava kuvanyorera imwe tsamba. Ndiyo ine tsamba yatiri kuverenga nhasi pana 2 Peter 3 verse 18. Apa paava kutaura manje, ndoda kuti mumwe munhu andiverengerewo ichitangira pa17. Asika imi shamwari dzangu, zvinhu izvi mava kutozviziva. Chizvichenjerai kuitira kuti muzorega kutsautswa nokukanganisa kwamadzenga aya avanhu vasingatye mutemo, vanokubvisai panzvimbo dzamuri dzakachengeteka. Asi zvino imi rambai muchikura munyasha noruzivo rwatenzi wedu nomuponesi Jesu Kristu. Iye ngaakudzwe kubvira zvino kusvikira rini narini. Amen. Peter ava kutaura, haasisiri kuadresa issue yevanhu vanonzi maheathens kana kuti vanga vasingazivi Mwari. Issue yavapo mutsamba yechipiri, Peter is now addressing the issue of vanhu vakaita sesu vanonzi maKristu. Mukati memaKristu makange mamuka vanhu vakatanga kuita dzidziso yenhema. Saka matanga kuita vanhu vanga vakuita dzidziso yenhema, kureva kuti vanhu vanga vakutora shoko raMwari, vakanga vakuisa maeditions anoenderana nezvavanodi, nezvavanoda ivo, zvaifadza ivo, nyama yavo nemweya yavo. Saka vanga vakutora dzidziso idzodzo vava kuuya nadzo muchechi. Saka ndo pari kunzi naPeter, chichenjererai dzidziso dzenhema dziri kumuka pakati penyu. Kureva kuti muchechi matiri kurarama zuva ranhasi ndimo muri kumuka opposition yechiKristu, nekuti munhu ari kuuya nemindset yake, ari kuuya nedzidziso dzake dzinofevha ego yake, ndo dzaari kuuya nadzo kuzodzidzisa chechi yaJesu. Saka Peter uri kuti kurai munyasha nekunzwisisa Mwari. Asi hamugoni kukura munyasha nekunzwisisa Mwari kana usingaverengi manual. Haugoni kukura nekunzwisisa Mwari kana usingaverengi manual. Saka zvava kuda muKristu ava kugona kudefine kuti kuchechi kwandaenda uko, dzidziso yandadzidziswa nhasi iri kuenderana here maringe neshoko raMwari. Kana wadzidziswa zvawadzidziswa kwawadzidziswa, nekuti ndoziva kuti machechi tinoenda and tinoshanya. Handiti hatirambidzwi kushanya. Zviri healthy for a Christian kuti ashande kumachechi akasiyana, nekuti zvinokupa kukura, zvinokupa muono wekuva muKristu akakwana. Zvinokubetsera kuti wakura uchameka the right decisions, okuti saka ine Jesu wandiri kutevera chaiye ndeupi. Saka Peter unoti chamuka chibhebhene, vanhu vava nedzidziso dzavo, kereke haichaendi kumberi, kereke yava kudzokera kumashure, kureva kuti the biggest enemy ndemuKristu akagara padhuze newe. Iwe uri padhuze neni ndiwe mhandu yangu hombe, iwe wakagara padhuze neni ndiwe mhandu yangu hombe, nemhaka yei uri mhandu yangu hombe, nekuti kana gosa vakauya vakati vasikana kuchechi kunoda kutsvairwa, ndiwo uchatanga kunzi mitimi musina mabasa ekuita kumba, ndiwo vanotanga. Saka the biggest enemy yatiinayo inomuka muchechi yakabereka shoko raMwari. Zvakuda munhu ari kuziva kuti gosa kana vati huyai titsvaire, vari kureva kuti kudiko, vari kureva kuti iyi nhaka yekudenga haidi munhu anongoita yekunzwa, inoda munhu anoita yekushandira nemaoko ake, kuti zvangu zviite ndinofanira kuita zvaMwari. Saka paya pauri kunzwa kunzi ndimi mutiri kumhanyiswa nemagosa, iti aiwa ndiri kuziva yandiri kudini, yandiri kushandira.
shamwari. And ibva watoziva musi uyo wamaitaura nyaya iyi. Muchaiziva? Iyoyi yatinoiziva. Mamuripo inu. Patakatoitaura. Tikatoti hazvisi kudii? Hazvisi kuita. Vavariro iri yei yekuti ina handipushwe nemumwe munhu. I am too good to be pushed. Hazviiti. Kumba kwangu handina mumwe munhu anondiudza zvekuita kunze kwangu inini. Saka ndauya kuchechi handina munhu anondiudza chii zvekudii? Zvekuita. Asi muchechi mauri kuramba kuudzwa zvekuita. Mune vara rinonzi stewardship. Rekuti iwe unofanira kuchengeta zvisiri zvani? Zvisiri zvako kuti Jesu vagokudzwa. Cheya uri kuramba kukuta haizi yako. Haizi yeUMC. Ichechi yaJesu. Jesu vakakupa basa rekurinda zvavo. Enda unorinda uri paUMC. Enda unoona kuti hamusi kupinda mvura here. Enda unoona kuti bunda risida kusakurwa here. Waona kuti vaya ngoti hata. Nemunetsera kuti mari mazuva ano ngatomboswera chitoita izvo zvekubhema usawo pachechi. Beta kutoswera pamusika. Ndoda kuzobvunza kuti kana wazoswera pamusika waramba kuzosakura unoita mari. Unoita mari. Mwari vanhu vamazvivhara chii? Zvese. Saka Peter wakabva aona kuti pano patoita era. Kereke yatoita chii? Yatoita era. Saka unovadzidzisa kuti kurai munyasha, kurai mukutsvaga wisdom, kurai mukuverenga shoko raMwari. Rinofanira kuverengwa day and night. Bhaibheri harifani kuramba riri nyowani. Rinofanira kusagara sezvaita rangwini. Rekuti dzimwe nguva ukatoda iro chipodzo chemukati chodonha wokununga. Nekuti rinenge richidii? Richishanda. Uchitsvaga wisdom yani yaMwari. Right. Ndokumbirawo anondiverengera John 13 verse 11. Dzidziso dzauya dzemumakereke. Vamwe vakati unotanga kutengera mufundisi sutu usati watengera baba vako. Unofanira kutangira kuvakira mufundisi imba usati wavakira mubereki wani? Mubereki wako. Asi shoko raMwari rinotaura pamusoro the agape kind of love. Rudo rhusingasarudzi, rudo rhusingaprioritize kuti uyu ndiye wandinotanga naye. Rudo rhunoenzanisa. Pane asvika here? Verse 1. 13 verse 1. Kwakanga kwasara zuva rimwe chete rokuti bira repasika richivamba. Jesu akaziva hake kuti zvino nguva yasvika yokuti achibva panyika pano achienda kuna baba vake. Akada vanhu vake vaiva panyika akadawo kusvikira pamagumo. Jesu vakada munhu waiva panyika. The church, imwe chechi iri kudzidzisa vanhu kuti kana watenda kuchechi yedu zvipatsanure kubva kuhama dzako dzeropa. Iriko chechi yamuka mukati menyika yatiri kurarama. Wava kunzi cut off all ties. Mufundisi ndo baba vako. Mai mfundisi ndo baba mai vani? Mai vako. You submit to them. Mai vako vekukuzvara vava secondary mari. Ndakarwadziwa moyo. Imo muno munyika yeZimbabwe inotoripo inoshumira ichidaro. Saka it is the same gospel ravari kufamba naro ratiri kuverenga iri. Asi vazoritora vakaridii? Vakarishandurudza. Asi Jesu unonzi wakada munhu chii? Munhu wose. Akada munhu wose. Haana kuprioritize kuti uyu ndiye wakanyanya kundikoshera kudarika uyu. Akada munhu wose akagona kuenzanisa munhu wese. Saka tiri kuti shoko raMwari rega rinofanira kukudzidzisa kuti inini ndinofanira kudani. Vamwe vanoda vana vavo vavakabereka kudarika munhu wese. Vamwe vanoda vana vavo vavakabereka kudarika murume wavo wakavaberekesa vana. Vamwe vana vanoda mai vavo kudarika baba vavo. Vanofunga kuti mai vari superior kudarika
mubereka baba, uyai tidzokere kushoko raMwari. Tinodzidza kuti shoko raMwari riri kutaura kuti kudiko pamusoro perudo, nekuti rudo rwatava kudzidziswa nenyika ino rwakashandurwa, rwakadailutiwa, asi tirimo takafuka makushe emakwai tichiti we are doing the right thing. Uyai tidzokere kushoko raMwari. Luke 10 verse 25 mungandiverengeremo. Inotaura zvekare pamusoro perudo, nekuti pasina rudo hatina kwatinogona kuenda. Pasina rudo hatigoni kuparidza iro shoko ratiri kuparidza iri, hatina kwatinogona kuenda naro. Nekuti kana munhu asina rudo haagoni kugamuchira zvaunomuudza. Anongoti achikutarisa ungoona kuti munhu haana vhani. Saka kana vanhu vasina rudo ndopavanosvika kukoshesa mumwe munhu kudarika mumwe munhu. Ndopaanonzwa achiti inini tete mai John vanondiitira zvakanaka. Tete mai rudo kana vaive handidi kana kuvaona. Nemhaka yei? Nekuti munhu washayiwa rudo rwazvokwadi mukati memwoyo wake. Masvika. Zvino rimwe gweta rakauya kuna Jesu richida kumuedza richiti, Mudzidzisi, ndingaiteiko kuti ndiwane upenyu husingagumi? Jesu akamupindura achiti, ko mutemo unoti kudiko? Unourava seiko? Gweta riya ndokupindura richiti, ida tenzi Mwari wako nomwoyo wako wose, nomweya wako wose, nesimba rako rose, nepfungwa dzako dzose, uye idawo hama yako sokuzvida kwaunoita iwe pachako. Jesu ndokuti kwaari, wapindura zvakanaka, chiita izvozvo ugorarama. Muri kuona nyaya yerudo? Kana wada Mwari, wada Jesu, uri kumuda nemwoyo wako wose, nesimba rako rose, nepfungwa dzako. Asi unozopfuura achiti unewe kwako sezvaunozvida. Izvezvi so mai mukatengerwa bhutsu nababa, voenda kwamubhata vanokutengerai bhutsu, pane kuti vauye nesize 9 vanonouya nesize 6. Vosvika voti mai ndakutengerai shangu, motenda mazvita mauya neshangu. Pakunodzipfeka unonzwa kuti bhutsu iri kushinya. Iwe wega unonzwa kuti ina handigoni kuswera. Asi kune vamwe vanhu vanopfekedza vanhu bhutsu dzinoshinya. Vanopa vamwe vanhu mitemo yekuti chero vari mumba mai havagoni kudya zai, baba vasina kutaura kuti mazai ngaabikwa. Kune vamwe mai vasingatenderi kuti pamoto pavo paveswe kana ivo vasina kutaura. Nevana vavo vanoswera vaine nzara, vakamirira kuti kana mai vazodzoka vazotipa kuti chibikai, taakutanga kutsvaga zvekubika. Nekuti rudo mumunhu iyeye harumo. Ida wekwako sezvaunozvida, ndiko kuti kereke yaJesu igogona kuenda kumberi. Hatigoni kuenda kumberi kana isu pachedu tiine kudzidza kumwe kusakarurama, tiine dzimwe dzidziso dziri kupinda mukati mechechi pamusoro perudo. Asi irwo rudo rwazvokwadi. Muchechi mapinda nyaya yeadultery. Mama kunzi you can marry as many wives as you want. Vanhu vachiroora vakadzi vakawanda, vachiita zvavanoda, vachiita upombwe. Muchechi muchimuka vana baba vari kudanana nevazukuru vavo, vari kudanana nevana vavo, all in the name of mablessa. Ndinenge ndiri kumublessa nezvaasina, vachiita chitadzo pamberi paMwari. Shoko raMwari riri kuti kudiko pamusoro peadultery. Ndokumbirawo mundiverengerewo pana Matthew 5 verse 27 kusvika 28. Irori shoko ndo chimwe chinhu chiri kutaurwa naPeter kuti mune dzidziso dzavakuuya mukati mekereke dzenhema. Baba mubvuwi vari kuuya kuchechi, vari kumira kumberi, vari kuti vasimuka. Vanhu vari kunzi vasimuka baba, simukai baba, vasimuka, ngativafarirei. Vanhu vosimuka voti yaka, baba vasimuka. Asi baba vane dzidziso yavari kuita yekuvablessa, yekuti kana vazomira kumberi uko vanenge vachiti ndiri kuona umambo
imi makazvinzwa kuti zvakanzi usaite upombwe. Asi ndinokuudzai kuti ani nani zvake anotarira munhukadzi achimuchiva, munhu iyeyu atoita upombwe naye mumwoyo make. Kungotarisa. Vana vechidika vane system yekuti shamwari. Ndiri kunyapa here vakomana nemasikana. Vanongoti ziso richiona wotozwa kuti shamwari. Vamwe vanobva vatoridza huro idzi kuti zvatiri kuona izvi zvakadii zvakanaka. Iwe uchifunga kuti handina kumubata, asi zvawatoita izvozvo watoita chii? Watoita upombwe. Makuuya kumberi monzi vakomana vatsvene, vakomana vakarurama, sumukai, ndopa makumira muchilinda intersection. Izvo munonyangadza mukati memwoyo wenyu, munochiva. Saka Peter ari kuti ngwarirei izvi. Zvingwarirei nekuti zviri kurarama pakati pedu. Pakati pedu isusu maKristu ndipo pazviri kudii? Pazviri kurarama. We are not spared nezviri kuitika munyika. Zvinototi affect one way or the what? The other. Saka zviri kunzi imomo ndo muri kumuka dzidziso yenhema. Nekuti inini kana ndaona ndamedza gurukuro ndakutoti pane umwe shamwari wazviona here? Wazviona here? Makutokwenyana makadii? Makawanda. Kachirwere kakutodii? Kakutowanda. Mumwe angaona akanyarara akangoti ndaona sisi vangu. Asi iwe wazomupa kamwe kamufungo kekuona kuti ayewa kani wona beyond kuva sisi vako pane zvakanaka kani pana sisa. Saka zvinopinda muchechi zvomultiplier, zvobata vana vedu, zvobata zvoita kuti shoko raMwari kana rava kutaurwa rishaye simba. 1 Corinthians 6 verse 18 to 20. Saka Paul unozviona kuti ayewa nyaya haisisiri yevanhu vari mu7 million muvari kutamba. Nyaya haisisiri ikoko kune vagara vazviudza kuti kuchechi hatiendi. Nyaya yatonyanya kushata ndeyeivava vakatenda kuna Kristu. Ndivo vava kutomukira kereke. Nekuti mava kumuka ndangariro nezvimwe zvinhu zviri kuputsa kereke vakarivara tichingoti all is good. Regai kuita upombwe. Zvitadzo zvose zvinoitwa nomunhu hazvinei nomuviri wake, asi munhu anoita upombwe anotadzira muviri wake pachake. Ko, hamuzivi here kuti miviri yenyu imba dzamweya anoyera ari mukati menyu wamakapiwa naMwari? Hamundozvigariri zvenyu sokuda kwenyu, asi muri vaMwari. Nokuti makatengwa nomutengo, saka miviri yenyu ngaishandiswe kurumbidza Mwari. Miviri yenyu ngaishandiswe kurumbidza Mwari. Nyaya yeadultery haichatozobatiri vakomana chete, haichabatiri vasikana chete, nana mai vavako vari kuti ndinoda kumukaurisa nekuti ari kundinyima mari yake. Achingobuda kuenda kubasa, vachitopfekawo skini jini ravo riri ribhudhiri, vachitofonera chimota uya, vachitoendawo kunosvibisa imba yaMwari. Pavari kuzodzoka hanzi vana mai ruwadzano, handei tinonamatira vari kurwara. Pamuri kumira, makamira netembere dzakasvibiswa. Saka minamato yenyu iri kuvhungwa nevanhu vari padhuze nemi vakadii? Vakasvibiswa. Vouya vokunetesai, muchanamata. Hanzi chechi yekare yaita minana. Vana sekuru vedu vaiti vakanamamitira vanhu vanodii? Vanopora. Paiti pakataurwa vakanamata, mvura inodii? Inonaya. Inonaya seiko mutumbi wenyu wakasvibiswa? Inonaya seiko imi musina kufanira pamberi paMwari? Saka Paul akazviona kuti ayewa neimwe nguva tinoblema nyika. Hanzi zvone ndo zviriko mazuva ano, zvipi zvacho iwe une zvawakatenda. Ndizvo zviriko mazuva ano, asi iwe wakatenda kuti kudii semuKristu. Ndosaka ari kuti irori shoko raMwari ratiri kuverengai. Irori rirege kubva pamiromo yenyu. Nekuti ukagara uchitaura shoko raMwari, zvaunogara uchitaura, you are less likely kuzvita uchitadza.
zvokwadi ina handibi, ina handitori chemunhu, ina handibi, ina handitori chemunhu. Chero ukasvika pamusangano ukaona mbuya gweshe vasiya iPhone yavo panapa, nekuti muromo wako unogara uchipupura kuti ini chemunhu handitori, haumbogari wakapindwa nemweya wekuti ndaona iPhone. Mweya uchakupinda mauri ndokuti nhai vedu we. Saka munhu wasiya foni ye ari kudiko, ari kutambudzika. Regai ndinobvunza kuvakuru kuti nhai vedu we, pane munhu warasa foni. Asi in the same church muri kunzi shoko raMwari ngarigare pamuromo pako kuti ugorega kuvatadzira. Ndo muchechi mumwe chete mune munhu ari kuti aona, ari kuti mai we, ini nhasi zvangu zvaita. Humbleness. Muchechi pazuva ranhasi mava kuita vanhu vasingagoni kuzvininipisa. People who are not humble. Kwete nekuti havazivi kuti zvakafanira kuti ndizvininipise, asi vari kutoramba kuva humble nekuti ari kunzwa kuti inini ndiri superior kana kuti ndiri inferior kune mumwe munhu. Isaiah 66 verse 2. Kuti ugone kuda Mwari nemoyo wako wose nekumurumbidza zviro kwazvo, unofanira kuva munhu anogona kuzvininipisa, nekuti iye Jesu pachake, he was humble. Waisvika pamwe kanhu paaizvininipisa, wakasvika pamuchato wepakana, akasvika akangogara muvanhu, akangogarawo semumwe munhu, akangozvigarira akangoti aregai ndingogarawo pano. Hanzi zvaitika, waini yapera, mai vake vanomuti, ko iwe wakagara pano, hausi kuzviona here kuti waini yapera? Anobvunza mai vake kuti kwanzi ko munoitireko manyawi? Anovabvunza, ko munoitireko manyawi? Akuudzai kuti ndishandure mvura kuti mazviwepi? Kureva kuti even in the church kune vamwe vanhu vasiri humble, vanhu vasingagoni kuzvininipisa, vanhu vanoda kumhanyirira kuita zvavasina kutumwa. Zvanzi naTenzi, zvinhu izvi zvose zvakasikwa namaoko angu, saka zvinhu izvi zvose ndezvangu. Asi munhu wandinorangarira ndiye munhu akazvibereka, anosuwa achidedera kana achinzwa shoko rangu. Mwari vanorangarira munhu anozvininipisa. Mwari vanorangarira munhu anozvininipisa. Pamwe panguva yatapinda pama10 days tichinamata, you find kuti muZimbabwe yese vanhu vanga vari kupinda pama10 days vari kunamata. Asi vamwe vanhu vatova ne50 years kana kuti vatova ne30 years pavari kuenda pama10 days avo, vari kungonamatira chinhu chimwe chete chisati chanzwikwa naMwari. Pa50 years haasati awana mhinduro, nemhaka iye asati awana mhinduro nenyaya yekuti anoleka humbleness. Nenyaya yekuti anoleka humbleness. Tikaramba tichienda tichiverenga shoko raMwari, shoko raMwari rinotaura richiti iro mubhuku yaPeter anotaura achiti, in the book of John anotaura achiti, imi vadiki zvisei pavasi pevanhu pevakuru. Handiti otaura zvachiti, imi vana mai kana kuti imi vanhukadzi zvisei pasi pevarume venyu. Handiti asi ndinozofarira rimwe vara rinoti zvisei pasi pevarume venyu chaivo. Kune vamwe vanhu vari humble kuvarume vasiri vavo. Kana vauya kuchechi vakuda kuzotidzidzisa kuti hanzi zvininipisei pavarume venyu, but you live an exemplary life. Kana ukazvininipisa kumba kwavonyazika, mukazvininipisa kumba kuna sekuru nyazika, pamuri kupinda muno, the church will respect you. Nemhaka yei? Nekuti wisdom yenyu yabva kumba muchinouya muchinopinda nayo muchechi. Nekuti murume uyu watakapiwa vana mai, vana baba vatakapiwa apa, they are a replica of God. They are a replica of God. They are a representation of God. Kureva kuti kudii? Kureva kuti Mwari vakaordaina murume wako kuti ave muprista mukati meimba yako. Saka haugoni kuwana
kana nyasha kubva kuna Mwari kana usingarespecti muprista akaordainwa naMwari mumba mako. Saka kunyange ukazouya muno muchechi ukauya ukarespecta baba mabungwa ukapfugama ukarara ukaitei ukati zvese uchizvininipisa, asi baba vari kumba kwako kana usingagoni kuvarespecta, nyasha dzaMwari hadziri pamusoro pako. Nekuti the church begins at home. Church inotangira kumba. Ndokwatinotangira kutaura nezveukuru hwaMwari. Baba tichivapa nzvimbo yavo. Ini ndakadzidziswa nomumwe munhu waMwari akati kana makuzonamatira vana venyu muri kumba, mapedza kunamata, baba ngavauye vamire pamusoro pemhuri yavo, vanotenderwa neshoko raMwari kuti vablesse mhuri yavo. Saka kana iwe usingateereri mufananidzo waMwari wauri kurarama nawo mumba mako, unogona here kuzorarama uchitevedzera mitemo yaMwari kana yaJesu wausina kungerwa? Saka chechi yatiri kushumira iri mairi yashandurwa. Vanhu havasisina humbleness. Humbleness yavo yava pane mumwe munhu kuti kana vanhu vachizondiona vazoti ndakanaka, asi kwavari kubva kuseri uku kusina zvinotaurika. Saka huyai tizvininipise hama dzangu. Vana huyai tizvininipise kuvabereki vedu. Vamwe vana vava nemasumukati enzara. Munoziva here mwana anokubvunzai kuti why uri kumuudza kuti enda unogara pasi, unosvika kugara pasofa, wamuti aiwa ndatigara pai, ndatigara pasi. Ari kundibvunza kuti why, uri kundibvunza kuti why mumba mangu. Endi tinovarega vana vedu vachitibvunza vana why mudzimba dzedu vana mai nana baba. Amen. Tiri kuvaregedza vachitibvunza kuti what is the reason? Nemhaka yei? Nekuti takakanganisa kunzwa mutemo weUNICEF nechild inonzi chata unoti zvoni vana vane marights avo, asi pari kuperekedzwa marights pane chinonzi responsibility. You cannot talk about your children's rights usingatauri about your children's responsibility. Haugone kuzvipatsanura, asi nekuti shoko pariri kupinda mukereke riri kutaura pamusoro pekodzero dzevana, iri kutaura pamusoro pekumbunyikidzwa kwevana, asi iri kukanganwa kuti kunyangwe nemwana une responsibility towards the church, towards the parents, towards the country. Amen. Saka musanyanya kutaura kuti kune vana mai vanosumuka kuenda kuchikoro kunotuka maticha kuti hanzi wanga uchitsiura mwana wangu uchimuudza kuti nonsense, wanga uchitsiura mwana wangu uchimubatira shamu, uri kumurova pakuti kudiko, shoko raMwari rinoti kudii, ndiko kuvhekaniswa kurimo mukati mekereke kwakutaurwa naPeter. Munosimuka vana mai, kusimukira zvinhu zvisina basa, kusimukira kunzi mwana wako wanzi usachikora penzura yemumwe, mosimuka kuenda munotuka vanhu kumabasa kwavo. Shoko raMwari riri kuti, shoko raMwari rinoti shamu ngairege kubva kumusana webenzi. Shamu ngairege kubva kumusana webenzi. Mukatarisa iwe wamama documents nemapolicies, zvimwe zvacho zviri against Christianity. Iwe Bible unoriverenga. Bible rinoti shamu inoranga mwana kuti kunyange achikura hazobudi mukati menzira ipi, mukati menzira iyoyo. Iwe unosumuka kuenda unobvunza chiya kuti warovere mwana wangu. Urikuenda kunomubvunza kutoita makeup yekunopopotera tisha. Hey. Imomo mumakristu nemhaka yei uchinopopotera shamu nekuti hauna kuverenga shoko raMwari riri kuti shamu ngairege kubva kumusana webenzi. Kana mwana wako akanorasa lunch box yeumwe, upenzi unofanira kurohwa. Nekuti achibva kumba kwako anofanira kuziva kuti chikafu hachiraswi. Saka akaona lunch box yemumwe anofanira kuirespect. Anofanira kuziva kuti bhuku remumwe rakakosha. Mumwe mwana anosumuka, agosumuka muclassroom, akabata bhiro, anongonosvika pabhuku remumwe, agosvika kuti da, osvika odzokera unogara pasi. Ticha vasumuka vati, kuiwa kunyorere bhuku remumwe. Voti, I hate the bad behavior. I hate that bad what? Behavior. Iwe wanga usipo, asinoya choose ticha kuti I know my rights.
and I'll take you to the police. Police yekuita sei? Police inoraira mwana mukristu. Police hairairi mwana mukristu. Kupolisi uku kwatova kuincarceration. Vanhu vakatokonekwa neshoko raMwari, vanhu vakatokonekwa nemutemo wenyika. Iwe uri kutora mwana womukristu, uri kupembedza mwana womukristu, I will go to the police. Peter unoti, ravai shoko iri muri nzwisise. Riravei muri nzwisise. Kuti chiKristu chigogona kugara pakati penyu. Wisdom. Munhu anofanira kuva newisdom. Munhu anofanira kuva neuchenjeri. Chero uchitaura, mashoko ako nganzwe kuti awa mashoko ataurwa namai vanoverenga shoko raMwari. Kune pamwe paunovhura muromo uchitaura, vanhu vagoti nai venwe, vanhu vagoshaya pekutarisa. Vamwe baba unogona kuona varume vakaita makokasi, vakamira pamota vari kutaura. Kunongouya vamwe baba vasina wisdom. Pavanongoti mashoko maviri matatu, vanototi guys I'm going home. Vanhu votopanda ngara nekuti wawashika, nekuti hauna uchenjeri. Zvinobuda mumuromo wako hazvina uchenjeri. Vanhu vakatoona kutoti tikatomupindura uitaidi tairasa. Mukristu anofanira kuva newisdom. Saka Peter paanoti kurai mukuziva Mwari, aitaura pamusoro peuchenjeri iwo. Because uchenjeri iwo huri kuzokubatsira kunavigata machallenges auri kuzoshangana nawo mukati menyika. Machallenges auri kuzosangana nawo mukati mekereke. Arimo machallenges muchechi. They can never be ruled on. Kune vanhu vanokuita mahindrance, a stumbling block. Chechi iri kuda kufamba iri kuenda kumberi, iwo vari kudzoka kumashure. Chechi iri kuda kufamba iri kuda kuenda kumberi, iwo vari kuda kudzoka kumashure. Hanzi tiri kuda kuvaka, pari kudiwa zvidhina, ondovhura chapter, oti kana kumusoro kwenyu kunonzi kuchi? Kuconference kwenyu kwamunoda kuenda. Kana kuti kumusoro kunogarwa matare echechi yenyu, kuUMC, handiti kumusoro. Vanotanga kukuvhurira bhuku ra1964. Kana izvo zvazviti patiri namufundisi Ningi gore rakati ra1964 vakati kana chechi ichivakwa vanhu vanofanira kuita konde Zimbabwe yese kuti chechi ivakwa. Iwe konde Zimbabwe yese kuti ivake chechi iwe uripo. Zvigonzi huyai vedu nemapledges, huyai nemari dzenyu. Ina handina. Ngavatogadzira kuti mari dzibve kune mamwe madistrict kana kuti kune mamwe maseketi igoungana tigoenda kumberi. You become a hindrance. Mumwe munhu apiwa vision naMwari yekuti tinofanira kuenda kumberi. Kana tikadzironga tsoro dzedu takadai tiri muimba yaMwari, by the end of the year tinenge taunganidza 25,000 bricks. Asi mumwe munhu anenge achiti kana mutemo wakavhurwa 1964 unoti zvakati. Because that person lacks wisdom. And neimwe nguva kunyangwe nayo kereke it fails to identify vanhu vane uchenjeri. Pamwe vanenge vakangozvinyararira vakagara mukono. Every day vanongoya vachingogara mukono. Every day vanongoya vachingogara mukona. Kana masvika paari nemuchingodai. Hey! Say TK! Hey! Muri sei? Go! Say! Ndimere asikana nehaki. Masvika pavari muri kungodini. Nekuti hamusi kuvaziva. Saka hamuna chekuita navo. Asi Mwari vanenge vakakupa izi baggage rewisdom rakagara pavari. But the church fails to identify vanhu vakadaro. Saka muchechi munoda vanhu vane wisdom. Uchenjeri hukutaurwa naPeter. Kuti vaine uchenjeri, kuti mugogona kuona nyasha dzaMwari. Muri kuvasiya vakagara. Nekuti dzimwe nguva anongoya achipinda, obuda oenda. Akatozviratidza ndipinda hangu ndibude ndichienda. Nekuti pachahagwa uyo. Uyo agonzi kaokota. Uyo agonzi chii. Vamwe vakasvika. Vana baba vanenge vachiti, mukoma. Kaunini, muri sei? Pavanosvika vanongozi. Nditewo zvemukoma muchindifarira
muchindifunza kuti ko nemukoma kazwai inanza ndakambokuona iyo new face munonzaniko handiti muchiidentifya vanhu muchechi munoda vanhu vane uchenjeri kuti chechi yaMwari iende kumberi. Asi kana tikashaiwa uchenjeri tichaenda kunotsvaga vanhu kunze uko hanzi fambai nezvipepa zvemadonation muchikumbira rubatsiro, endai kumaorganization muchikumbira chii, muchikumbira rubatsiro. Pamwe munhu wamakanzi akuvakira chechi arimo muno muchimudi muchimusiya nekuti Mwari vanenge vainazvo zvavari kutaura, asi zvinoda vanhu vanogona kuidentifya wisdom kuburikidza neshoko ravo. Kana vanhu vakaita uchenjeri vanoita spiritual growth, vanhu vanokura pamweya nekuti vanhu ava vava neuchenjeri havasi kungoita zvinhu nje, vari kuita nekuti vane backup yeshoko raMwari. Saka vobva vobva vamwa nemishoko. Shoko rose raMwari nderechokwadi, iye ndiye nhoo yavaya vanopotera kwaari. Shoko raMwari nderezvokwadi, hama dzangu. Ndiye nhovo yevanopotera kwaari. Go and seek wisdom from God. Kana manotsvaga uchenjeri kubva kuna Mwari, mutaona kuti zvinhu zvese zvinoendeka. Ini munoziva here kuti pane mumwe musi ndaiti ndakarara kudai ndokufunga kuti chakati hachisi kubhalanza, chakati hachisi kubhalanza, chakati hachisi kubhalanza. Ndobva ndashanduka kudai, hope dzaramba kuuya, ndobva hope dzaramba kuuya, ndobva ndasumuka ndikati ndakamboti ndega ndikati Mwari ndinokutenda. Ndobva ndatopinda muprayer, ndiri kukutendai nezvinhu zvisina kubhalanza pamba pangu. Ndiri kukutendai Mwari nekuti mimi munoziva panguva ino kuti sei zvisiri kuita. We should praise God, hama dzangu. Uyai tirumbidze Mwari in all seasons and all circumstances. Pazvinorema uyai tirumbidze Mwari, pazvinoreruka uyai tirumbidze Mwari, patinowana uyai tirumbidze Mwari, mukushaiwa uyai tizorumbidza Mwari. Nekuti rudo rwaMwari harikuchinji, rudo rwaMwari rwuri constant, harikuchinji hama dzangu. Rwanga rwakadaro zuro, rwakadaro nhasi, kunyangwe namangwana runoramba rwakadaro, rwuri unconditional. Hazvina basa kuti wakatadza, hazvina basa kuti wakatadza. Dambudziko rimwe raita muKristu wanhasi nderekuti wakangosungirira chivi chake. Ari kufunga kuti kana ndikaenda kumberi kwechechi ndikanoparidza, vanhu vachataura kuti makamboita upombwe. Ari kufunga kuti kana ndikasimuka ndikaimba, vachanditi makamboba kubasa imi. Asi kuna Jesu, hama dzangu, wekuti ukaudza zviri pamwoyo pako, he gives you inner peace. Akupa zororo repamwoyo, wakugona kusimuka uchiti haleluya, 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 haleluya. Ini ndakaitirwa nyasha, ndakanga ndiri mhombwe, ndakapinda pasingapindiki. Vanhu vakuti amen, vanoponeswa vachiponeswa. Ini chandakadzidza munhu akapupura testimony yake muchechi yeupenyu hwake, zvaakasangana nazvo, zvaakaita, kuzvipupura kureva kuti ava at peace with God. Kana azvipupura ava at peace with God. Nhamo inewe une nzeve dzakateerera kuti kana wanzwa uri kuenda kupi, kana wazonzwa uri kundoudzani, kana wazonzwa uri kundoita nezvei, nekuti uya wataurirana naMwari wake vanakirana. Nhamo yanewo wakuenda uchiti ndaitombozviziva kuti vakazororwa vatombohura naini, ini ndasingazvizivi. Nhamo inani? Inewe. Nekuti uya wakatotsvaka rugare naJesu wake vakanakira. Saka uyai hama dzangu titsvage rugare, uyai titsvage uchenjeri, uyai titsvage wisdom. Patiri kukura munyasha dzaMwari, uyai tirambe tichiwedzera, tichiverenga shoko raMwari richitidzidzisa. Shoko raMwari ngaritidzidzise. Ini tinorangarira tichikura, taiti mwana musikana achigara, waiti ukanogara pasi kudai, wega wagara pasi
kana kuti wagara pachena. Wanga waiti kana ukanogara pasi pawandosvika waindopeta makumbo kudai wainzi bwandira makumbo aya ngadi ngabwandire. Hakuna munhukadzi anongogara. Ndosaka vana mai kare vainzi vagare pasi, vana baba vagare pachituru. Asi nhasi munoti makagara mumba mudining. Mwana anenge akadai akapfeka jini musikana asi rimwe gumboko rimwe kupi uku baba varichi baba varimo asi imimi mai mukristu murimo. Asi imimi mai mukristu murimo. Zvinoda wisdom kugara muchingoudza vana venyu kuti gara zvakadii, gara zvakanaka. Hazvina basa kuti wakapfeka trouser. Hazvina basa kuti wakapfeka trouser. Chero wakapfeka trouser gara zvakadii. Munhukadzi anobwandira. Asi that wisdom muchechi irimo. Asi vana vedu hatisi kuvadii, hatisi kuvadzidzisa. Vauya muno muchechi umu, munhu uri mberi unotambura akati atarise kudai akati nai mwari wangu, akati atarise kudai akati nai mwari wangu. Haachagoni kuparidza shoko raMwari nekuti zvaari kuona zvinodii, zvinonyangadza. Muchechi ngamuve nevanhu vane uchenjeri. Hama dzangu, ngamuve nevanhu vane uchenjeri. Uchenjeri hunotanga pa the smallest things that you think don't matter. Chinhu zvidoko doko zvamunofunga kuti hazvina chi, hazvina basa, asi zvakangwara. Muchechi imomo muna mai vanoti vakaona baba vaThomas, hey kazwai kani maiwe ndakuona ikani. Hazi murume wako ihama yako pakudii, pakutenda. Mai Thomas vanenge vasimira zvino kudai muchavapapadzira, muchava kusvina munhu. Mai vakapfeka bhachi. Zvinotangira pazvinhu zvidiki diki. Zvinotangira pazvinhu zvidiki diki. Mwana wako asizomunetsi akangosangana na John unoda kuti amupe haki. Vasikana kungosangana na Peter muda kupiwa chi haki. Azvimunetsi nekuti akazvidzidza kuna mai vake. Vanongofamba vachimbutikira varume vevanhu. All in the face yekunzi vane rudo. Kuzivikanwa rudo imi kuvarume vevamwe vanhu. Kumba kubaba vakati haki mota subside. Ichi chemunhukadzi chakakosha. Vana vasikana ngavazvizive. Chipfuva chako hachifaniri kungozemberwa. Nemi vakomana musangoda kuti zvipfuva zvevasikana zviri kusvibisei. Munenge muchenzi ehagi muchisvibiswa, muri kusvibisa temberi yaMwari. Saka zvinhu zvamunofunga kuti hazvina basa, Paul ndo zvaari kuti obvious attitudes. Zviri obvious kuti tofanira kungopanana hagi kana chimhoresana. Asi hagi yacho uri kupanana nanhingi sei? Chipfuva chenyu chingonorova chero bambo vacharova chero. Munofanira kuzvitya. Take away the obvious attitudes. We take things for granted. Kuti hazvina chi, hazvina basa. Asi kana takuzoverenga shoko raMwari rinoti muviri wako itemberi yani yaMwari, iwe usaita upombwe nani nawo. Tinoita upombwe kumbutikira muchisvibisana. Vamwe mai vanotenda vabatikana ndikamuhoresere kwamunoita murume wavo. Kutenda vabatikana chaiko kuti mamhorosere ya baba vava vachisvika kumba havana kana rugare nekuda kwenyu. Kamumhorosereiko kamunoita kai? Munombowirirana kudaro kusvika pakai? Kumba kwatova nechi? Nehondo. Kwazisanai nerudo rwaKristu. Kwazisanai nerudo rwaKristu.
Kristu vakogara pakati penyu. Nekungotaurira taura. Hanzi ini muchechi vanotondiziva. Ini ndinongoita why ndatonyara. Asi ndinofarira pakafa ndinofarira kuziya. Anoti muromo wangu uyu unotaura zvakadii? Zvakashiba. Torai zimbe mupise. Torai zimbe mupise. Kutozikanwa kumusha. Kuti kana vasvika. Kutozikanwa kuti ndiwo unogarisa matare vanhu. Tunyaya twese unotuziva. Zvakaitika Bruwai unozviziva. Zvakaitika kwaMutare unozviziva. Zvakaitika Gokwe unozviziva. Pese paungana ndiwo akabata kadhaya. Kekuti mainini iwe pano ndakazvinzwa kuti makazodai mukadai. Naye atete kumukwasha ikoko ndakanzwa kuti zvakati nezvakati. Iwe Peter Media mushapeni. Peter Media, you keep records of everything. Chaitika. You want to be on top of everything. You want to have the final say on everything. Can a woman have final say? Because Jesu vapinda papi. Jesu vapinda papi. Anzi vamirire vari kuuya. Ndakatovaona ini kumwe vachitonzwa. Vamirire itete vari kusvika izvezvi. Kana vasvika zvese zvinopera zvemanyemweshi. Kune vamwe vanenge vachitoganza kuti kana iwe wasvika unosvika uchiginyabvura vanhu, uchipopotera vanhu, uchituka vanhu nechimiro chinoshaikwa. Ngavanzi tete vari kuuya. Kana manzi tete vari kuuya kana masvika. Kana masvika hava dzangu tete madii? Masvika. Mutanga kutaura kuti tiri kuona umambo hwekudenga. Tiri kuona umambo hwekudenga. Tiri kuona umambo hwekudenga. Ndichamuna mata ndichimunda zamarandaenda. Ndichamuna mata ndichimunda zamarandaenda. Mari wakanaka. Kana masvika pane zvinorema, vanoziva kuti intercessor wasvika. Kwete musika mune zvisvika basi. Matosvika muno muchiti zvinhu zvisina kumira zvakanaka, munoda kuenda kuconference. Mari yebhazi yaramba kukwana. Makamira munomu. Muri kushaya kuti saka nhai ino toita sei? Mari tinodziwana kupi? Nemwoyo yapwanyika iyi. Vanhu vangu vakatorongedza mabhegi. Mwoyo yaputsika iyi. Pari zviri kuti mirai muone nemainyamuka vachisvika. Pavari kusvika. Vari kuti chiiko chanetsa asikana. Chiiko chanetsa. Anoziva kuti there is a God of impossibilities. Mwari vanomutsa mabwe. Vasikana huyai tinamate. Huyai titaure naJesu. Nekuti ndimwari vanodii? Ndimwari vanoita. Vanovhura masiyo. Moipisa prayer muripo. Muchibuda apa munozwa kufonera kunzi vanhu vezvisha vane mati muri kuita sei? Munhu wamwari tanga tagadzirira asi mari yedu yebhazi yaramba kukwana. Mari yebhazi yaramba kukwana imariko. Oti tanga tashoterwa ne200. Tikanzi naye asikana. Saka munga muchirega kutaura kuti zviite sei? Endai paikokeshi mani munotora imi. Nekuti pane mumwe munhu wamunoudza. Asingafungi mumwe munhu wamuti kana maudza nyaya dzenyu ane murangariro wakanaka pamusoro. Vamwe vaya vamunoudza nhau dzenyu havana kana basa nemi. Vari kuti kana mafuratira moti hezvoko vazviwana vanenge vachingoti magogo kodi vanenge vachienda kupi nhasi vakaura. Asi kuna Jesu anoona hama dzangu. Kuna Jesu anoona nemwoyo. Anoona zviri mukatikati. Hosiya opfuura achiti vanhu vangu vapara nekuti vari kushaya zivo. Vanhu vanopera, nyika inopera, kereke inopera nekushaya zivo. We need wisdom for the church to go forward. Tinoda simba raMwari. Tinoda uchenjeri hwaMwari. Nesuwo ngatizadzwe neuchenjeri hama dzangu.
patiri kumira tichisimudza imba yaMwari mugore ra2025, patiri kumira tichiparidza mugore ra2025, pari kugadzirwa mapreaching plan, pari kugadzirwa marosta ekumasection, pari kuitwa zvese. Hama dzangu, uyai titsvage uchenjeri hwaMwari, uyai tiudze muridzi wenyaya, nekuti akatomirira kuti azvinzwe. Muridzi wenyaya anenge akatotarisira kuti zvakwamukwa mbuya Gweshe havana kutaura, nasi tatoswera mbuya Gweshe havana kudii, havana kutaura. Ko mwana wangu waita seiko asina kutaura nei? Uyai titsvage uchenjeri hwaMwari, nekuti Mwari vanotivi. Ndakutenda Mwari nenguva yatava nayo kushuma. Ndichakumbirawo kuti mundiverengerewo pana Matthew 4:4. Ndiyo vhesi yangu yekupedzisa. Matthew 4:4. Zvino iye akapindura achiti, kwakanyorwa kunzi, munhu haangaponi nechingwa chete, asi namashoko ose anobva pamuromo paMwari. Munhu haangaponi nechingwa chete, asi nemashoko ese anobva kuna Mwari. Men shall not live on bread alone. Zvekudya zvedumbu hazvina kukwanira pamuKristu. Kumuka madya, masikati madya, manheru madii madya, pamunopepuka usiku munoda kuti kudii? Kwedeku. Nzara yenyu isingaperi yakaita sei? Imwe yacho inoda kunyengeterwa. Hama dzangu, we shall not live on bread alone, as on the words that come from the mouth of God. Mwari vekudenga vatiitire zvakanaka, Mwari vekudenga vatisimbise muzita raJesu. Amen.